tinofara kuendere pano Mwari variwo vanichikonzera kuti tizwe kutaura kwavo kubva kushoko ravo. Ngativerenge kubva mubhuku yaJoshua chapter 2. Joshua chapter 2. Joshua chapter 2. Joshua chapter 2 from verse 1 and I'll read. Then Joshua secretly sent out 2 spies from the Israelite camp at Acacia Grove. He instructed them, scout out the land on the other side of Jordan, especially the land of Jericho. So the 2 men set out and came to the house of a prostitute named Rahab and stayed there at night. But someone told the king of Jericho, some Israelites have come here tonight to spy the land. So the king of Jericho sent orders to Rahab, bring out the men who have come into your house, for they have come to spy our land. Rahab had hidden 2 men, but she replied, yes, the men were here earlier, but I did not know where they were from, and they left in the dust at the gates were about to close. I don't know where they went. Father, we thank you for your word. Speak to us this morning. Amen. Amen. Kana inotona Mwari muupenyu hwevanhu. Panapa ndine mukadzi atsanangurwa neshoko raMwari, angane munhu usina kunaka chaiva chifeve, a prostitute aiti Rahab. Asi wakagona kushanda nemukana wakauya kuJeriko, wakatadza kushandiswa naking of Jericho. Mambo veJeriko zvanzi vakatuma vanhu kuti ende munodza Rahab kuti budisa varume vapinda pamambo. Mambo weJeriko akashayiwa chiono chakagona kuonekwa nepfambi yainzi Rahab. So mikana inogona kuuya, dambudziko nderekuti wakaitei nemukana pawakauya. Nokuti dzimwe nguva ukatreata mukana, this opportunity, as a challenge or as a trouble. But somebody ndokubva agamuchira vari kunzi maspaya, mukadzi wainzi Rahab. Kureva kuti Rahab wakagona kushandisa mukana, wakagona kuva nechiono chisina mambo wemuJeriko. Mambo wemuJeriko ndovari kuti muritsa vanhu vapinda pamambo. Tinoziva ukaverenga mberi uchati wabhabha richiti masvingo akawira pasi, vanhu vakafa vakaparadzwa. Zvoreva kuti Rahab she survived. Chakapa Rahab kusurvivha, wakagona kushanda nezvakauya muupenyu hwake. Bhabha rako rinoti the race is not the swift or the battle of the strong, but time and chance, nguva nemikana are given to all. But kuti wakaitei panguva yako nemukana wakauya ndopane nyaya. Rahab anogara muJeriko maparara vamwe batiye wakararama. To make matters worse, ukaverenga Joshua chapter 2 verse 15, inoti Rahab waitogara at the wall, the city wall. Icho chitsidzo chiri chekuti pavachatenderera Jericho, masvingo madziro eJeriko achawira pasi. Rahab waigara pato paprofitwa kudonha, but haana kudonha. Kureva kuti akagona kushanda nezvakauya muupenyu hwake. Haana kutama paaigara, but akatama munhu waaiita nyangwe achigara panoparara. Unhu hwake sechifeve mumba maingouya varume, but musi wakauya varume vekwaIsraeri haana kuita unhu hwemazuva ese. Akavaviga, akavachengetedza, akava nekunyumwa maari kuti izvi ndezvekwamwari zvinoda kuchengetedzwa. Ukanzwa mambo achiti uritsa vanhu vapinda pamako, haasi kungoburitsa vanhu nje, uri kunzi uritsa mukana wauya muna chimambo. Rahab wakagona kuteerera mambo aifanana pamwe chete namambo wacho, but wakaita nharo nekuda kwekuti une chamwari chaakaona. Buritsa varume vapinda mumba mako. Akutaura izvozvo haasi munhu nje, the king of Jericho. Rahab ari chifeve achipiwa instruction naking, but anokwira namambo iwavo. Kuda kuti pese panouya zvakanaka muupenyu hwako,
kunosimuka imwe. Kwete inoti narayo. Ukatoa sinzi rapo akamuti kuitsa vanhu waimba mako vaimba mambo. Which means panouya zvakanaka muupenyu hwako. Kune mweya unosimuka kwete mweya unoti unoda kuti upotsane neopportunity iyo. Mambo vari kunzi iwewe rapo pane vanhu vapinda pamambo. Ndaita mubvunzo ini kana rapo ari chifero atokwalifaya kuva chifero inhove kuti kune varume vanogara vachiuya vachipinda pamake. Saka mambo sei arwadziwa nevarume vauya this time nokuti rapo chifero. Saka mumba muchifero mukapinda varume ndobasa kwake haisi problem. But mambo vanenge vanonyumwa kuti vamwe vanopinda regai vapinde but vakapinda zvinochinja upenyu hwake ngazvikudi. Saka nedzimwe nguva pane paunoona kuti ndinenge ndiri kunyanyiwa kuiswa panapa. Zvaunorisirwa chitori chiprofita chekuti zvauya muupenyu hwako izvi zvikaramba zvirimo ukazvibata zvakanaka pachaparara vamwe iwo hausizoparara. Rapo waigara pamadziro akatendererwa vanhu vachiimba madziro akawira pasi but nekuda kwekuti waita sungano naJoshua waita sungano nevanhu vaMwari akasevhaiva. Kusevhaiva kwake kuri kubva pakuti wakaitei nezvakauya pamako. Vakati varume vaviri ndovakapinda pamara. Varume vaviri vanotaura nezvavo ndotitsetsamire kutsetsemire kurashukura vari kunoya muupenyu hwavo unoitina. Chachinja upenyu hwevamwe ndiro ivhangeri raKristu. Kurinzwa haisi nyaya. Wakaitei pawakarinzwa. Nokuti warinzwa kune mweya inosimuka kutiitwa hako but shaya zvekuita nauritsa. Kupinda tinotendera kuti ripinde but kushanda kwaro ndoba tiri kurwisa. Kana rapinda ritendere ribude. Saka wazozwa kune seni yekuti kunzwa nekuita. Kurati pane nyaya pakuita. Kunzwa ndiko munhu wese. Kuita ndiko vashoma. Vanoziva kuti rauya pane zvanoreva muupenyu hwavo. Vanhu vakapinda muJeriko vatumwa naJoshua but vakabva vananga kumba kwemukadzi wainzi Rahabu. Vamwe vanhu vachiona vanhu ava vakaona dambudziko. Rahabu achiona vanhu ava akaona mukana wokujenda dambudziko. Kureva kuti ugere munyika iri kuparara vamwe, ugere munzvimbo iri kuondomoka zvinhu but uri kuitei nevhangeri rinouya muupenyu hwako. Nokuti vhangeri rakauya iroro ukashanda naro kaona wabuda. Wakaitirei nezvakauya. Kwakangotumwa varume vaviri. Shoko raMwari richiuya kwatiri rakauya rine zvikamu zviviri, the Old Testament and the New Testament. Saka panouya muupenyu hwako kune mhepo inotevera, kune zvinouya zvinokuudza kuti kungoparidza chete ngazvikude zvazvina basa redzera zvikude but unofanirwa kusvika palevel yekuti aiwa zvikude kana zvauya shoko rinoda kushandiswa pane zvinoda kuitwa pano. Saka Rahabu akasimuka against her asi munhu ari kuti nani dai waiziva zvinorwa newe kuti zvakakura sei waingomira pashoko raMwari. Kune mhepo inosumika ziva kuti zvauya izvi zvinoita kuti parorwe munhu. Kune madhimoni anosimuka anokuudza kuti ita rafu iye yauya wacho uite rafu zvokuti atouya achirevesa ndo wauita rafu. Vanokutambisa munhu wamudiwa amene vanoparidzira panapa. Wakaitei nezvakauya ndopaninyaya nokuti dzimwe nguva zvawakaita rafu ndozvawaifanira kubata mushi. Zvawakabata mushi ndozvinoparadza zviri polisi. Maonera amweni mambo achiona vanhu vakaona dambudziko ndokuvanotumwa meseji yekuti aiwa vanhu vapinda mumaurawo ngavabude. Nai mambo Rahabu chifero sei mune mainterest nevanhu vanopinda mukave chifero. Mambo inasuwa zvese muba maRahabu mazuva esi kutotanga kuti chifero ndozvaitika everyday but haisi everyday vaakapikiswa nezvaipinda mumba. Kuti panouya zvechikuita nelife yako kune mweya inosimuka zvisina basa zvirwiswe. Madhimoni anotodzana kuti ari ngavatambesa anove munhu ari kutambisa ari ngazvinyepera zviri pakauya chaiye anorevesa kune mweya wezvafuna kubata.
Kai mwana twaje nyasha. Amen. Panauya chaizvo zvakanzi izvi ndozvo upenyu hwake izvi. Pane mhepo dzinosimba. Dai nonzi pane nyaya dzako dzinoda kuadhireswa neshoko raMwari. Pane mweya unokuudza kuti ayo unoenda next week chechi yako, unoenda next week hatisviki gomera haisi problem. Pane chako cheupenyu nemhepo dzenyu. Zvisina basa hazvirwiswi. Munhu wamati maipinda vanhu. Handizivi kuti maipinda vanhu mangani pazuva. Mambo harana basa nazvo. But dei unouya vekwaJehovha vanoita kuti kana awirana nawo vanova mashoko eJeriko iye ararame. Mambo ndopaanoenda kuti aiwa uri chifeve hako, but this time tada kurambidza tairi inopinda pamambo. Sei mambo wafunga kundirambidza nhasi? Mambo varinga kuti imomo kuti izvi zvauya this time izvi tikangorega achiwirirana nazvo aifake muchiti zvauya mazuva esiri dai zvakadaro hazvina nebasa rese. So pamwe pacho mbonyumwa kuti mumwe musarwiswa inyaya kuti ndikuita zvisina basa. Kushanda anokuenda une anokumaka ndengationa mutokuenyana kuti haakana ane uriseva hapana nyaya. Asi pakauya anoreresa zvemuchato ndarema mamwe wedu rafu azvidzingire ega muchato wake, azvidzingire ega zvemuchato. Pakauya vanamupe basa ndarema mupanyuko unoshingaira zvisingabhadhari zvinobhadhara unoita mweya uchikama kuti hai zvazvina nebasa rese tashandiswa nguva refu. Unoona Moses chakaita kuti agone kurorora kwati zvave kwaJethro atifaiti akapindira Sinai. Vanasikana vaJethro vaida kuchera mvura patsime ndobva vatanga kurwiswa. Moses aripo ndobva adzivisa vanhu vaitadza vasikana kuchera mvura. Vasikana ndobva vachera mvura vadzokera kuna baba vavo. Baba ndokubva vatsanangurirwa zvaitika kutsime zvivanzi murume iyeye mamusire yakuti kune dzimwe saiti dzinobhadhara nezvisizvo. Zvaita kuti agone kuona mumwe Jeriko. Pamwe pauchanamata kuti Mwari pane zvandiri kutsvaga zvandiri kuda vachauya vanhu. Ende vanhu ivava vachava sekunge vane dambudziko kubvunza Loti. Varume vakapinda pamake sevatumwa akavagombedzera kuti uyai muzodya kumba kwangu mugeze tsoka. Vanhu vatosvikira pagedhe reguta zvoda kuti zvimwe zvacho hazvisvikiri kumba kwako. Zvakutoda mwoyo wako kuti uzvisvitse kumba kwako. Abrahamu wakaona vatumwa varume vatatu vachidarika akamhanya akanovera mutsoka akati kana ndawanirwa nyasha varume avari kuendepo andizivei but vakasvika sei baba Abrahamu vakakondezva nemunanzwi wamoyo nevanhu vari kupfuura. Kazhinji mamaropafadzwa auye direct pauri ane tsika yekupfuura pedyo newe. Zvakutodawo mishemo yekuona kuti this is a blessing passing by. Akavabatsira varume vakapinda pamake. Mangwana vakapuwa famberi rinotyisa rekuti usacheuka famberi chienda kuchakaiwa. Dzimwe nguva utange kwauya moto kunouya vanhu kubata mushi. Wapedza kuvabati vageza tsoka wokukemukumu takafambira kuti vanhu vatsve. Saka yamatotamba ido yatokuponesa iyi chimba yatomuda. Kunoti pamwe pacho zvinokuburitsa mudambudziko usaona dambudziko rine muromo. Pamwe patinonamata kuti God give me a destiny helper, hazvinoreva kuti pachava destiny helper nezvinhu. Mumwe destiny helper anotanga asina chinhu. Wamubatsira woenda pane imwe platform yekusudza iwe. David akasangana nemurume akadaro. Pane murume akasiyiwa nevaAmarekaiti muRoti. David wakamhanya akataura nemurume aivanidzana vakamupa chingwa nemvura. Vakamubvunza kuti maAmarekaiti anene kuzvani ari kuperekedzei. Recovery yese yaDavid haana kutanga nerecovery. Akatanga nekuisa recovery murefu yemunhu asiyiwa muRoti. Wakaita ile zvawakasangana nazvo. Wakaita ile zvawakasangana nazvo. Zvaitadza kuti zvikudetseka.
kamba mwana ile plani kukulisa yuko kukulisa wakaite ile wakauya mbama wao wachiona maspai mume akaona breakthrough wao wachiona damu ziko mume akaona kusumuzio but rap chakino sharira kule nao uliza Warumi lapita pamako hiyo kakorati akavavika there is nobody shopore ndakadilika mumoyo mao kuti ndireke bali zvoda kuvikwa wainodikana zviri pachena kune vanoda kuzvibvisa kune vanoda kuzvivuta hama dzangu chakakunakira hama dzangu chine plani yaMwari yefevha muupenyu hwako chinoda kuchengetedzwa newe nokuti kune vasingade kuchiona chichiita zvakanaka vanotouya kuzochiburitsa runenge uno kunenge kumuzvira tsitsi kunenge kumufarira kuti varume vapinda mumako ngavabude gamba risina yerudo zviri kuti pachaparara vanhu newo unofanira kuparara but wakaita naro namao Joshua 2:15 Rahabu waigara pamadziro. Her house was on the wall. Pane chiprofita chokuti madziro ndoachadona ndopaigara. Sei asina kudona aigara panodona but akava nepfungwa different. Amen. Ane zvavakaita pamadziro iwayo. Nepfungwa munhu anotamikwa pati ndo pasiri right. Sometimes paunyangwe pasiri right iwo ita right. Rahabu aigara pamadziro. Varume vakauya pamanga vanoti chinja pekugara ndiye akachinja unhu. Madziro akarespecta covenant zvokuti pakatendererwa Jeriko madziro achidona Rahabu wakararama. Chamupa kurarama inharo. Don't always give in life. Pamwe pacho panoda wewe nharo. Hapana, it's okay handizvozvo. Papacho panoda wewe nharo. 2024 lezvi kauya kupiwa wakaite ine vhangeri rakauya kulife map nediscussion favor yanga isiri yarahabu favor yaiva yeJeriko yes but kuna akaona maspai neakaona favor umwana kunetwa umwana mukana mwachiti basa rakati tibate wapa itawa ichi anona kuletwa wama wanoona mikana washi mikana inone pale iwe ziso rakadza kuona mukana wauya pakati pevanhu vese zvimwe zvatinochemera kuti Mwari itai vakatoita kamba chakaitwa chacho chakauya sedambudziko wakaiteike zvakauya wakaiteike mukana wakaudzwa naMwari mlife map kuJeriko mune vanhu varimo vatumirwa varume vaviri but varume vaviri vaonekwa semaspai but kune chifeve chaona kuti aviriwo asi maspai avanhu vamwada maonera kuita vanhu vamwada akasiyana. Kune vanoti vakaona munhu waMwari vanoona dambudziko. Kune vanoti vakaona vanoona solution. Zvekuti vakatomuona ngedambudziko vanoona mukana wekuropafadzwa. Vamwe vakaona ngedambudziko vanotoona kunetswa. Wakaite nezvokwana. Shirikadzi yeSarepati yakatumirwa muprofita ane nzara anoparidza kuwanda kwezvinhu ida ine nzara. Ikatomboitawo nharo kuti naMwari wandona makakwasira zvisomo yakatumwa naMwari wofuti wakaitei nezvakatumwa shoko ranga muupenyu hwako wakaitei naro wakangoti sikofu zvikapere wakangoti ipapo ameni zvikapere ko wakaitei naro nokuti mweya yechina inoirega richipinda but ine tsika yekuteerera manje kuzotibuditsa zvapinda mauri. Mambo veJeriko havana problem kana pane varume vapinda mavarapa, ane problem kana pauya varume vanochinja upenyu hwarapa. Mweya yechina inenge inomiruka kudarika mumwasha watonamasa
inenge inotoziva kuti iri kuparidzwa rinomuchinja upenyu hwake. Saka itai kamudisturba mushando. Itai kuti anzwe sekunge hazvisizvo. Itai kuti arege gamuchira. Otomuwa reasoning kwadzo dzekuti kumadzidzwa hazvisizvo. Panouya zvine chekuita neupenyu hwako panoda mitsimba. Nokuti zvakanaka zvauya kune mweya inoteerera. Kumana kuleveresa kuda kuona munhu tomurega ichanda vetisano. Aiwa ipe munhu uyo hasha. Atsinge zvauya. Zvakaona ndichitoparidza kudai unozviziva zvimwe zvakakura. Zvawakazosangana nazvo wega ukazodza musoro kuti asi zvakabhuya munhu zvinezvi. Asi ndizvo zvandakaita. Zvichida ndakanyimwa maonero ane chekuita neramangwana ndikajaja muna today. That's not my type. Watozoona wadarikwa nemukana kuti ndiongotori out of time yazvo. Vanhu vanoti maspire hasi maspire. Varandava Jehovha. Vauya kuzonunura anotenda. Ati vanhu vavatsvagira zita zvikasi maspire ngabude muno. Varikuratira avo akavabika. Shoko renyu ndakariviga mumaoko mangu. Zvireke kutadzira. Kana raparidzwa shoko kune mweya inoteera kuti vaparidzawo bati isiyana naro gamuchira iyi. Mweya china ichitoziva kuti hairi kuti siyana naro uri nenyaya. Gamuchira iyi ndotakuchonesa. Kuti kana aiva chifero mamwe mazuva paitopinda vanhu. Mamwe vanana pasanasha. Lakini umwe kusavengo isaini yekuti hausukuitawo zvine impact zvingatovengesawo. Hausukuita kusarirwa iwewe wayo unoita zvisina basa. Saka ndokutambisa muvengo. Wandoona kuti aiwa hausinani. Bhaibheri rakunoti kuna Genesis vanhu vatadzira Mwari mugarden reiti vaitupa. Nyoka yakatupa unofamba nenyika. Mukadzi ndokubva atupa unorwadza manemba vakuona murume uti hatinacheziya. Ndiyani Satani wanoti akapinda munyoka atadza sei kutupa. Ndikatanga kutova Satani ikoko ndokutupa ukwati. Akutambisa kutupa mfunga Satani ndo akatotukika. Izvo zvoni Satani izvozve anotomudaime kesi. Aizenetso kuti Mwari watuka nyoka. Watuka mukadzi, watuka murume. But Bhaibheri rinoti Satani ndiye wakapinda munyoka akanyengera vanhu. Kuenda pakutuka apa mutsano wasiwa. Iko ngova Satani kwasho. Chitori hai akatotupa kudhara. Kumurusamapo imbochekwa ndiri chiripo ibhora racho. Kumurusamapo isaini yekuti haripo. Mamba uye video itarisa kuti mumba mapinde. But vane chiunyumwa mavari zvokuti kana mapinda zvakanaka angeiko. Chimwe saini yekuti chavaira chibapo chine progress vakuendesa mberi. Unamwe mweya unongosiwa, unongosiwa. Vanoona kuti zvakuita zvazvina basa vakuita zvine basa. Vozokaita zvisina basa vakuita zvina basa vakaruzvigona. Ende vanotokusiya because hamuna need yekupikisa. Hazvina matidzawo zvazvina basa. Vanokanzwa kuti zvakuita zvazvina nebasa nesi. Vatotanga basa. Maparidziro ako aya haukoni, vatoparidza. Saka vatanga vatoti maparidziro, vatoparidza. Yokusagona atomaomudawo pataka vati maparidziro ako. Ingomaka nekuti munhu wakaparidza. Usaka vabatirana. Ruth vhangeri akaparidza paRodhi kuna Opa naNaomi. Ruth naOpa vhangeri rakapirwa i1. Dzokerai kumadzibaba enyu. Handigoni kuberekerai murume anokuroora. Pana akatonzwa kuti chinhu chokwadi. Amai vatevera kuita tidzoka asi kurovadzira munhu. But kuna akataura zvataurwa tazvinzwa but pane chakavanzika. Ukagona kutsvaka chakavanzika pane zvataurwa unoenda mberi. Zvakataurwa nezvekuti handibereka nokuroorani.
ito kwaya chembera sati opa kuti kuterera chiri sabta ya chiri kuna mwari kwa Israeli kuna mwari umenyasha kwa Israeli kana wakutia kuti mwari wenu toka toda machi mwari wenu sawa mwari wangu katika hii Iran basi sababu wale watu na mwari wenu mimi dakuna wapili jamani machi Mwana shipo pahali anautwasha hafu ya wake wa watatu panisi tora kamu tora ele mufwa mungu lakaito kinukatere ele mchaka the God effect kutongu iya apanise patano na matamwara mshikuna wakaite ile lakawe Mimi wana uchaya badala kutareo na hivyo ndio kushaka kushaka. Wakaite ile rakauya. Rakauya ile nyaya. Ukitoa ngata shanga nao. Wakanarama. Wakatopinda mjino cha Yesu. Wakatoa matete kuraki. Mujei kwa imomo. Marasana shinji. Mune wakaranga liwa. Ne kukamushira wale. Waitoa wezi wale watoro. Your statement yako haichije na mwe Mungu hayape misasa. Haleluya. Ule chaume tendero. Kana shikapenda mtu Mungu ndio usumu kwa mtu wa church. Do service. Iboni uwo mtu kwa nyanja ndio yingine. Ndini yano ibenga no twabishimo ibenga chapinga madini. Patanga kutoka chikamishi. Uli bamorobeli simba bayuya. Utotako msaya kishe. Ngai ni madini. Kamaki. Mambo ngaraga kwa mwana sisi wapida hapa sana. Tena hata kwa Rumi. Walichopita na Jehova. Hapo utawaza kwa ndio zisikanje bado. Jehova mshikitanga itai bado shamuna ni machi. Izo awaited. Akaita nalo. Aya borati akawalika. Unashoma shokutu ukaita shama zabo zinokumira mabo zinofa. Unashokutu ukaita bano kuoika. Iwaita mvuto kutseba chifana shino shese. Tikabati kunofana tikabati kudiva nofana tikabati shesh. Vanotai wa watanga. Si. Asi mambo wacheni kwele. Unashokutu ukaita Aunano kupikisa ulizana kwa kutoke. I remember when I started doing still preaching talk. My friends were not here. I found men in all areas of life. But mwalimu wakati mira kwa shumira, wakati wakati wote makisa mwana. Kwa rote hizo. Esi chichile. Ukapo kumbongo mira pale, Jesus. Usantita ro trouble na harusi. Na hiyo ndio wanakuwa kansela. Ni watu kutanzura. Shikapitu na mwalimu upendo wako wanawatenda na Jehova akasisiri. Ndio shaka kunakira. Baada tunakunakira timu lako. Wewe unataka chemba chemba. Yaga tembea na streets. Alikuwa wakaota wewe sio mrenki kwa. Hapo sasa Ambatana na hizo vitu zote, right chimsi. Nitakusapana na kushindana watu. Ukaita sawa, nitamchitamba unzoga mzunguti ndo mafesi. Yeah, boys let trip. Unakwenda society, so unakamshirika. Kusiashe tripo ya wale wote Yesu akanaka. Unafahamu tu yote kutoka. Unafahamu tu hapa. Like my friend, you wanna get a school. Akauya kupita pale tanasha kwa sasa tunaanza. Tunataka nini? Tunachini pale. No, I just said it. So those people who pay me to about kwa sababu ninatumia muda mrefu sana kataka sila.
tai wausodaro kaparepo nenda wakana pakaronge Yesu atsa basi sha ana unatutisha unozofu ndakasaba izvo tati mrangu kuwati wenyi amboye Jeriko kumupasha ntanga nerudoso kukuchikira uri chifewe wachaita kwaro bali pana mwana uchikira kuti ayo nasipa ofu tungari ndubu kuchikirwa warakudiwa vane zvinokukwata kufarirwa nenhamo yako choti wega unoona kudiwa tauzvidaro wabuda machiro unoziva kuti akapotsa mukana uchiaparara nevanhu paCheriko wakaite mirakaona ufime rakauya muCheriko imwe chete nevamwe vese vataripo akagamuchira nyaya ndeyekuda munhu agamuchira kuri viga mumwoyo kuwirirana nezvinotaura munhu handi zvemunhu wese ndezvevasanangurwa vanogona kugamuchira kusvika kuitwa nemwari zviitike mambo weJeriko auye everyday anokutaimira panouya zvakanakisa mambo weJeriko idhimoni rinonyumwa so kuti akapinda pabhizinesi iri paprojekti iyi anosimuka saka ngaone vamwe vacho kunge zvimwe zvinhu zvisiri right nganzwe kuvenga vanhu vacho wasunduruka wajaja vanhu vavenga ozoona vanhu vaenda mberi otozoita kuudza vanhu titakachitanga vachinhu izvi kumakachitanga maakupi amene ndakazokusiya so wakaipa akada kubvisa pane chakanaka anokusetera futi chakanaka vanhu vakadzimwa mukadzi neidheki vakavaguta pamwe pacho mudzimba kuti munenzara unorumerwa rinogutisa zvokuti murati kudaiso rotipadza ndonoti kufa yakalonda vakalonda vakaguta vanoza kunapinda kadzi vangenda vaidziona pasta snake dai nechikafu yekudya so but ndine maside effects ndinonomugutira kadzi kuuya sekunge anetisi kuti ndizvere kuti mwari vakati mukazodaiso aiwa zvinokura kumhanya vakati idyai yese sei aiwa ini rangu rinosunungura vanhu idyai yese modya yese mobuda mugadheni modya shoma mogara mugadheni havana kukakureta musha rasineki raitange rineka delivery so isango yeulimitation kuti aiwa kiriyai yese meeting mwanyari kudzvarira irova yese uchingopedza yese kumukadzi iye hataure manje kuti tinova yese muenda panzi anoti kudya yese saka kana dhimoni kana rekubarika kubata rekuratidze Jeriko rinokuratidza uchinji wemabenefits oshandisa wamukuti kuti mwana kuenda mweya yacho haikudze musungwayo inokuti kuti baba kana wari wasweiwa kuda nenyika vanhu vachamupinga muroto wamukoto unozoti Pastor Snake vageri ravo ine maside effects asiriaiti rava hamusuna kunzi mutimba tsitsi kuti nhasi uri paofu kubva riri mamwe vachikufanira kudavo chifere chedu kumana ndasichasenza vapinda ngakuda tatotese pachikoro icho chiichi patavachakaukana sei taitohoda tese vanovasiri pamusike uyu but amene zvakafamba sei wakaite time and chance are given to nokuda sunge tunapati unamato wako newangu ndokuti mwari mukana ngauregere kutidarika mukana Jehovha ngauregere kutidarika zvakanaka zvirikupupurwa vamwe vachiitirwa Ishe ngatiregere kudarika unene mwechina kana ikasumuka ikarwa nezvauya muupenyu hwangu ndinaiwonawo uya muchintu chikamhina kungo chikurwadza kungorwadziwa ndichakaso kuzwa kuti they will understand saka mune manomana ane area dzaanokubata dzekuti unongorize nayo kuti next week made this week it's okay
achitoziva kuti dai waenda nhasi pane varume vautumwana kuti uregere kuparara. I want us to pray. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Let this opportunity not pass by. Now we get to that time to Saraba, remember you. Mama, get what you want. Today, can you have the maximum? Manje baki asakotoro mosheka. Lekete go shagire basante. Manto baradi asakonta la mosheka. Nikana ngire kudani kakere. Shechi ngire kushetu kwa ni opportunities. Manaska na ngire kujamba ni mchako wake. Mwanako na ngire kujamba ni basaraki. Ndaitara kuchechi ndikati vanhu vari kuuya kuchechi ngavaregere kunwa doro, ngavaregere kuita zvakati, ngavaregere kuita zvakati. Varegera vanozodii? Because panofanirwa kuva chinhu chinokavha izvozvo zvavaita. Kana ainwa doro ngaachinwa madrinks kuno. Saka uchaona kuti munomisa munhu chinhu ouya kwaanosara asisina chinhu chekuita. Taparidza tatende pfambi yatende kwayauya kuchechi. Chaita kuti ave pfambi imwe effect yacho inhamo aida mari. Auya kuchechi, chechi haimupe salary. Mukasabalansisa newisdom kuti vanhu ngavatsvagirwe zvekuita kana kuti ngatironge a project or something for them to do, uchaona kuti tichazara nevanyengeri. But takaleka wisdom yekuanalyze kuti chakambomupusha kuita izvi. Because kana auya kuchechi still ane mabills ada kubhadharwa, still ane chikafu chaanoda kutenga. Saka tikasava newisdom now tinongoti kana wauya kuno namata zvinoita, kana wauya namata zvinoita, we must put things on the ground. We must have deeper understanding. So atine vanhu vatinojaja mu life nekuda kwekuti tine knowledge yatinayo pamusoro pezvaunoita, but hatina wisdom. Munhu ane wisdom munhu anoziva kuti munhu abva nekupi kuti asvike palevel yaita. Kune dzimwe nyika zvavanodai so munhu akaita crime, akaita mhosva, havangotangira kuti kudhila nemhosva yake. Vanomutarisa background check. Akarerwa sei? Akakura sei? Akagara nasingle mother here? Aibviswa nevabereki vake here? Vanoisa mafacts on the ground yekuti unoona sekunge vari kuwaste time, but nyaya ndeyekuti vari kuda kuti azobatsirika kwete kuti apanichwe. I thank God nowadays majeri ari kunzi recreational facilities nayo kureva kuti haisi nyaya yekupanicha bedzi, inyaya yekuti tichiri kupanishwa, tichiri kuchida musociety, still a human being. Akaita mhosva yakaita. So apart from punishment, you must learn a trade. Why? Because achabuda mjeri achada futi kurarama. Saka uchaona kuti vanhu vasina wisdom vane mentality yepunishment kana munhu akanganisa, havana mentality yekubatsira chavari kupanicha, because ane a life to live after prison. Saka wisdom ndo painopinda nawo kuti society yedu iri muromo wako ngaukupule uye nekutenda kuti Mwari maite ine nyasha. Ndaiti zvimwe ma-connections, ndaiti zvimwe kudzidza kwangu, ndaiti dzimwe nguva kungwara kwangu, ndaiti dzimwe nguva runako rwangu, asi Mwari mandichengeta. Maratidza kuti naTomasi unogona kuzvibata zvatadzwa kubatwa nevanomukira vakangwara, mazvitendera muupenyu wangu. Don't take mercy or grace for granted. Thank God for his mercy. Tenda Mwari nenyasha. Hazvisi nyore. Ukabvunza vari kukundikana hazvirevo kuti inyope. Some they try so hard. Vamwe vakatovimbika vanosangana nevanhu vasingarevesi. Unojaja munhu nhasi kuti uri single mother, unojaja munhu nhasi. Munhu aitozvibata akasangana netsotsi raasingarevesi. Pray for your sister, pray for your brother. Kana waonirwa nyasha, ukaziva kuti inyasha, haugone kudada, you become humble. Grace is the only thing that can humble you when you understand and know the grace of God. Ufunge zvatadzwa neshasha izvi. Ukatarisa life yako nevari kukundikana, vamwe vari kukundikana they are better than you pama qualifications, but they are just unfortunate. Dzimwe nguva vanogona kushandira munhu asingatende, asingagone kuvabhadhara. When I preach about grace, inflection of my life, it challenges me so much. Kwandakabviswa, kwaakanditora, dai asiri Mwari. Zvakauraya vamwe, dai asiri Mwari. Zvanetsa vamwe, dai asiri Mwari. Zvaitika muupenyu hwevana vevamwe,
nezvaitirwa nyangwe nevana vangu dai asimwa azvaitika. Hama dzangu ndigainzorere nguva Mwari vakuitirei nyasha zvikuru. Please be humble. Don't boast. Usachinyira vamwe, usadada zvavo. Do you know that azvitori nguva to lose whatever you have by boasting? Increase inouya when you become humble and thank God. Kuzvitutumadza nekuzvirumbidza nekuzviti ndinogona ndinoita izvi. Mwari vakasunguruka kugona kwapa kureve chinhu. Kugona handiko kune results. Kugona hakusiko kune results. Unotoiwana isingakwani. Unosuri kuiwana yacho hashani. Ione isingakwani. Inotoerengwa dzaikwani. Kune dhimoni rekuti neshoma yacho haiwaniki. Unosari kuti ropafadzo rauinaro unogona kusaruona nekuda kwokuti unozvikopia neupenyu hwevamwe. Yaunoitirwa naMwari ndofevha manje. Kurarama munodira kuti everyday uchita munhu wastori unogara imomo. Yakaenda basira vakatorerwa mota ava vakarobva iwe asine Mwari achitirangarirawo. Thomas yaunokubata ikapfike nyore. Zvatakaronga zvikasabudirira, asi tiri pano nekuda kwenyasha muchengeti nemurwiri weupenyu hwedu. Ndanamata nehama dzangu Mwari, dyarai moyo wekutenda, a spirit of thanksgiving. Chengetai mhuri dzavo mukati this festive season. Pavanofamba Mwari, pavanoshanya nekushanyirwa, ndataura Baba nyasha dzenyu dzivachengete. The covering of the blood of Jesus upon their families, upon their lives. In the mighty name of Jesus I pray. Amen. So God bless you people, God bless you, God bless you. Nyasha dziwanzwe, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Chigarai mweya wokutenda nekuremekedza Mwari nguva dzese. Nokuti tine dzimwe nyaya dzatinotora easy for granted. Tichichema kuti matargets edu, urongwa hwedu hazvina kubudirira. Asi wakaipawo haana kubudirira. That's why we are still standing. That's why the marriage is still intact. That's why the business is still intact. Iwe wanga une target yezvinhu zvawaida kuita mukati megore rino hazvina kubuda saizvozvo. But hazvikutadzise kutenda Mwari nekuda kwekuti iwe nyangwe wanga une target ikasabudirira, Satani wofuta akakuisa patarget haana kubudirira. That's why you are still standing. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. Gore ratiri kupinda, ngatipei Mwari kuonga, ngatitendei Mwari nekuvaremekedza nekuvatenda nekuda kwenyasha. Don't get discouraged. Ipapa ndo pane nyaya in this season, in this time. We fellowship takawanda church ikava nguva yematestimony ekupupura. Vamwe vanotaura zviri outstanding, zviri so class to an extent yekuti unogona kusvika pakunyara kuti akomana ndopupura here ka 2 rooms kandakavaka, kana mumwe achipupura mansion yechitatu yaakomplita. Ndomira here ndopupura hama dzangu basa randakawana sahouse girl, basa randakawana sagarden boy. Kana vamwe vachipupura kuti maengineer, madoctor, maprofessor. There are times yekuti people will keep quiet. But chinzwa so paunovharira testimony yaJehovha, une zvizhinji zvaunovharira zvine chekuita nefuture yako. Why? Because mweya wekuonga unodenha Mwari. Mweya wekuonga unodenha zvizhinji. If that the date can be wrong, the day can be wrong, but what is the truth there? He was born, he came in flesh, and he died for us. And on the 3rd day, he was resurrected. Right now, he is sitting on the right hand of the Father. So, what really matters, kutenda kuti Jesu wakaberekwa, ne purpose yekuti aende pa cross to redeem humankind. So kana uchitenda kuti Jesu aivako akaenda pamuchinjikwa akakufira, hakuna anofa asina kunge aberekwa.
tingapotsa kuziva the actual date, but celebrating the birth of Christ is something good for the body of Christ to embrace. Confusion inozouya vanhu vachida kuproverana, this date is not correct, this date is not correct. Pet issues that does not matter. Why? Because there's a challenge concerning the date or the day at the birth of Jesus. They still believe that he came in flesh, he was born, he died, and on the third day he resurrected. So even in the Kavani confusion, I don't know, kuti resurrection, the third day, that does not matter. What really matters most, he was resurrected. He is alive. There are people in life, wawaudza kunaka, wawaudza kugona, wawaudza rudoro wa Mwari, but your hand has not ministered into their lives. So they are still seated. They are not going to church. Wakawaudza kuti potem chienda kuchechi, potem chinamata. Some, they don't have shoes. Why don't you use the right hand ministry to bless them with shoes? Varegere kuva nechikonzero chekuti aiwa handisi kuenda kuchechi because handina boots, handisi kuenda kunonamata nevamwe because handina hembe. Why don't you make a difference in this festive season by using the right hand ministry towards those whom we have preached to? Jekuru say, your own people, your own family. Ambia wako, amwene wako, ngavazi kunaka kwa Mwari. Kwete ni mashoko bezi, but may your right hand help them to understand. May your right hand help them to understand. May your right hand help them to stand. In this festive season, there is somebody somewhere there. Anotoda wa Mwari, nekunamata Mwari. But pane zvikonzero zviri mu physical dimension zvinoda the right hand ministry to make others stand so that the power of God will touch their lives. Just a pair of shoes, maybe just a shirt, a trouser, for somebody to know the love of God. Ndataura ndikati, we have preached the love of God, but patasara, patakundikana, pataneta, we have not demonstrated the love of God towards humankind. May God use you and may God use me as a vessel to help somebody to rise to a level where the power of God will reach them.